Alright. Ino i-workshop yetinoshandisa zvakare se-vocational training center. Vazungu vari muno vanodzidziswa kusona. Vadzidza kusona vari panze apo vanodzidziswa zvemechanics. Vapedza vanozoitwa trade tested kunonzwa higher education kuya kuya. Vopedzisira vabuda muno vaine zvitupa zvokuti vanokwanisa kushandisa pashi. Tinovadzidzisa kuti vakwanise kutozviita chaizvo sekuona kwamuri kuita. Muri kuona kuti vari kusona mauniforms. Mauniforms emuri kuona avari kusona ndiwo mauniforms atakatopfekana. Zvese zvinosonwa muno. Avanopfeka iko neanosonwa neapfekwa nevamwe vari panze vanosonawo mauniforms. Tinogona kupinda mumacontracts nezvikoro nemasecondary schools vanenge vaida kusonerwa uniform. Vakangowana a good sample what they are asked to do vanobva vatakakuita basa ravo votosona vachizviburitsa zvakanakisisa. Saka kana vakugona kudaro vanozosvika pakuitwa certified. Vaitwa certified vakukwanisa manje kuti akabuda panze anokwanisa kutoestablish kashopu kake kana kutsvakawo mushini wake wekuti anogona kunge achitozviita even ari pamba. Takakwanisa zvekare kusvika kubakery section uko kune ma-inmates ari kubika chingwa vachidzidziswa kubika chingwa vari mukati meusungwa. Ngatione izvizere. Tinotora flour yedu toisa. This is our skill. Tinere tinoti batch rive double of 80 loaves. Saka tinoripima 27 kgs. Tuya toisa mumixer muno 27 kgs itself. Next thing totora yeast topima 500 kana iri fresh yeast. Kana iri dry yeast yayo tinoshandisa 300 tobataisa 1 cup yemafuta ino dry yeast. Fresh yeast inenge yakatonga madhaka. Then tapedza tine premix ndekuti chingwa chiwane test. Saka tinoipima toisa 540 kana tichibika 80 loaves. Then ndomixa yedu kana muzvirimo toita on so titenderesa. Tinotora about 15 to 20 minutes. Kana dhora ita reda kubuda kama sound yedu razotadi live kubuda dhora yedu from here tuya to chindochi roller chedu. Saka zvatinoita manje dhora yedu panapa tinokata 550 dzeflour kunge dziri padhora tochisa munomu. Ichi basa racho riri panapa nechekushepa chingwa kuti shape yayo chinozobuda yacho ndicho chiri panapa. Mukachimusa panapa chikanda chingwa munomu tinoenda uko ndiri chingwa chedu kana chabuda munomu ando mapani edu mudhekara anenge ane 55 katiitekesa pani iri panapa. Saka chingwa pachinobuda munomu toita wagirisa munomu tingo kana oil kuisa munomu totora chingwa tochileya chiri kana chakwana. Next toita kuenda kuprova. Iye tinoti prova basa yayo ndeyekuti chispeed process yacho chikasire kureza. Mune chimwe chiri muno hanimugona mukasvika panapa mune steam tikachibayira tachise chitaisa mune steam iri munenge chikasira kuti chite sei chireza munomu. Saka munomu kana vaisa yeast yetinoti dry yeast chinongowanzoda 1 hour chiri muno. Then kana iri fresh yeast chinoti nonoki inoda 1 hour 30 minutes ndoinenge fresh. Then kana chaita totora chingwa chedu tine madhizi edu etinotora tovhara. Maoven tine 2 tine E ne E. Kana tichibika chishoro tinoishandisa asi kazhinji towanza kushandisa hombe iri panapa uye tinoshandisa kuiona zvedu. Chireki chacho ndechi sorry ichi ndochi tinoleya chiri saka depends nekuti tida kubika chapanda sei. Kana tichibika 8 to 120 loaves chinotaura tochitora ichi chitoya tounza munomu tochigadzira chingwa chedu. Tinochibika chiri patemperature ye 230 degrees for 35 minutes. Saka oven tofanira kugara katoprima. Then panopedza 230
panopedza 35 minutes tobva tabudisa chingwa chedu chinenge chatova ready. Saka unfortunately izvezvizvi tichiri muprova, saka in about 45 minutes tetakuchisa chimovha ndozvechingwa izvezvi. Experience wakaiwana munomu here warubva nayo? Aiwa, experience ndakatoiwana munomu. Ini kwendaishandira ndaingotengesa zvakagadzirwa kare. Maishanda kuti? Kubheka zii. Okay. Tangosela zvimaproducts akatogadzirwa kare, saka ndasingazivi kuti iyo inogadzirwa sei product yacho, saka ndakatozozwana munomu zvakawandisa. Alright. Ndimukoma vainzi vaka... Ungati shuwa kuti ndini. Hamuchada kutaura nawo yazi. So how's it now that you are here, and how are you embracing the rehab and correctional thing? Alright. Aiwa, ndine kutokuratidze ndine. Saka Mkomana, this is munomu izvi zviro. Iyi bheka rakatidzidzisa izvi. Saka it's one of the things zvinoda kuita kunze, like the making of sponge cake. Kauya zvese fruit cake. Like forest. Marecipe esa taita munomu. Toenda ku mabanaki, toenda ku confectioner. Kandini kwa confectioner, scones, sugar buns, jumbo bun, berushi, chews. Zvese izvi ndakazviona panapa. Bread rolls, pies. Ni requirements dzemabhekari ainowanodi. Zvidiwa pabhekari. Zvese zvamunomu ndakuzviziva panze haana asina hwani. Ndakatongozvilaina kuno. Saka it's like takasunga but the rehab process iri kuti batsira tatonewo experience somewhere ngoti hapo. Unfortunately daipa iziraipiwa certificate taitograduata, but tozvitanechi experience yakawandisa unosvitenda singaiti. Nice. Atokona iri kunzi? Mari? Tokona igore ripi kunzi? Alright, ndikuenda musi wa 2 January 2026.